Vadikani, mufaro wangu kusangana nemi pachikuva chemhemberero patinorakidza pasi rose kuti aiwa kuZimbabwe tinavo vane matarenda, tinavo vanozvigona. Mukavaona vari pachikuva chino vagashirei nemwoyo inoda nekuti vari kugona. Asi hatigoni kupinda muchikamu chino tisina kutenda vakotsveri vedu vedande mutande vanotipa masaisai ekuti tigone kutaurirana pasi rose nedande mutande. Zvinoendeka. My Samba Show is powered by dande mutande. Nhasi ndine chikomana chechidiki. Munoziva kana munhu achiitwa achibvunzwa nemutana, vazhinji vacho vanenge vachingori ivava venyika yamangwana ava. Wakadii kwako mwanangu? Ndiripo. Mwakadii mama? Ndinofara zvangu. Kwabviwa kwakadii? Kwatinobva kwakanaka, tiri kuchengetwa. Aiwa, tinotenda nyasha dzaMwari. Amen. Ehe. Ndinoziva kuti uri muimbi, asi ndingade kuti umbotanga wambondipa kanhoroondo kumashure kwekuti tinyatsonzwisa kuti wakabva kupi, ndiwani, takasvika sei patasvika nhasi. Oh yes. Ini ndonzi Tatenda Mahachi. Ndinoimba nziyo dzechitendero. Ndakazvarirwa kuKaroi kuUrungwe, ndokwandakazvarirwa. Kwandingati sekuru vangu vaiva baba vaamai vangu vaiva mufundisi pachechi yainzi Baptist Church yeKaroi. Ndakazvarirwa mumhuri tiripo 5, tiripo vakomana 3 nevasikana 2. Baba vangu vakanga vari nesi, amai vangu vanga vari teacher. Saka kukura kwandakaita ndiri munhu akarasikirwa navabereki ndiri mwana mudiki, ndichiri mudiki. Neurombo zvikuru. Aiwa, Mwari vari kutinzwa vandichengeta, vandichengeta kusvika pano. Ndakarasikirwa ndikakura tina amai vakaitezvo, ndikarasikirwa naamai zvekare ndiri mudiki, ndandiri form 1 parikarasikirwa namai vangu. Asi ndingati mumhuri yedu takakura tiri mumhuri yechitendero, nokuda kwokuti sekuru vangu vanga vari mufundisi zvekare. Taitori vanhu vainzi musi wesvondo wega wega taienda kuchechi kunoshumira, taitoti tiende kuchechi. Semwana mudiki achiri kukura unenge usati wakunzwisisa, uchingoziva kuti kunonamata. Pachako usati waita sarudzo yekuti unoda kufamba sei. Ndakakurawo ndiri munhu aifarira nhabvu, bhora, zvokuti ndaifunga kuti zvino ndingadai ndakutambirawo matimu mahombe. Asi Mwari vakazvionawo nepamwe mukukura kwangu, nokuda kwokuti amai vangu ndingati vanga vari musicians, nokuti vairidza gitari, ivo vanga vari teacher, vairidza gitari. Ndaigara ndichivaona vachiimba muchechi, vachiimba muchechi panoitwa anonzi maitems paya pakunzi vada kuimba, vaigara vachiimba muchechi tichivaona. Kusvikirawo musi wazvikazondibatawo ndakuti ndoda kumbonoimbawo kumberi uku, ndimbotanga kuimbawo kumberi uku. Asi nematangira ndakaita, ndakatanga kuimbawo neshamwari dzangu dzatikatanga kuti ngatimbonoimbai, timbonoimba kumberi. Sekutanga zvinenge zvichityisa kumira pamberi pevanhu, maziso akakutarisa kuti wakuimba mberi pevanhu. Takaenda, ndingati muchirungu I was very nervous. Tikatoona taimba, tikatoona vanhu varova maoko, zvaionova zvakatisimudzira izvozvo chaizvo. Ende handina kuzodzokera kumashure nekuimba uku negrupu iri. Takabva tatoita gurupu neshamwari dzangu, takuita tichitoimba tichikumbira kuimba muchechi imomo tiri muguta reKaroi. Tinokutendai. Tiri kuona nhoroondo yako yawakangokura yakakunongedzera kubasa raunozoita mangwana. Aiwa, tinozvitenda zvikuru. Ndinoziva kuti vanhu kana vari mubasa rekuimba irori, vamwe vane mazita emadunhurirwa asingashandisi rake chairo. Iwe unongoshandisa here Tendai Mahachi kana kuti une rimwe repastage kana kuti repachikuva? Ini ndinongoshandisa iroro rokuti Tatenda Mahachi, nokuda kwokuti handina kuda kufunga kurichinja, nekuti ndakangoti ini semamira ndinoita kudana kwandakaitwa nekutenda kwandinoita kuti ndiimbire Musiki, ndichangoimba nekusika kwandakaitwa nezita randakapiwa remadunhurirwa iroro randakapiwa nevabereki, randotenda rakabva kuna Mwari zvekare, ndo randinoimba naro kuti ndo zvandakangosarudzawo. Ndizvozvo mashoko akanaka echenjedzo nekurudziro kune vamwe. Ndaona panyaya yawatiudza kuti vanhu vamakatanga kuimba, wati musi wawakatangisa kuimba mainzwa kamutyutyu, kakutya, kakuzeza, asi vanhu vakabva vakurudzira nekuuchira. Iwe ungati kudii pada tine kutandadzana nemumwe munhu pano ari kutya kuti vanhu vakazorega kuuchira, vanhu vakazorega kundisumudzira, ungati kudini? Nekuti
ikoko kunzoku kune vakawanda vari kutya kuti kozvikazoti, asi munhu aine chipo chake. hongu ndipo panekati ipapo anekati pane challenge yakawanda kana uchitanga kuita zvinhu izvi, asi chandoda kukurudzira kune vateereri, kune mumwe angadai ane chipo chake, angadai achida kuti dai ndasvikawo apo ndinonzwa sokuti ndine chipo chakadai, kuti aiwa usambofa wamira kuita zvinhu izvi, kuda wauchirirwa kuda wana kuchirirwa musi iwoyo, nekuti zvawakatakura ndiwo unozviziva. Chinhu chakaoma chaizvo zvanga zvakandomewa chaizvo kuti ndizosarudza nzira kuti even mhuri itambire kuti muimbi kuimba uri kuimba, nokuti zvawakatakura mauri ndiwo unenge uchizviziva. Hazvizivikanwi kana namai vako kana nababa vako, kana vari padyo nehavazvizive, kunze kwokuti wazozviburisa panze iwe muridzi wazvo, nokuti zvakaiswa naMwari mauri, ende hakuna chipo chinodarika chakaiswa naMwari mauri. Saka ndinoti chiburitse, ramba uchichiita, nekuti nguva inokwana yekuti chizoona. Izvozvo mashoko echenjedzo kuti kana uchiita zvinhu zvakanaka zvaunonzwa iwe muridzi kuti une chidakadaka nazvo, enderera mberi uzviite, nekuti ndiyo ndima yako, ndiro basa rako. Mazuva ano ndima dzawanda, mabasa awanda. Iro rauri kufunga irori uri kutandadzana nesu ibasa iroro, rawakambenge uchifunga ibasa iroro. Zvinongoda chete kuti uite sarudzo. Zviri kutaurwa panapa tatenda kuti indakaita sarudzo yokuimbira musiki. Wanga uchitaura kuti ndaida kuti ndizotambira matimu mahombe. Wauri kuimba ndo timu hombe wauri kuimbira. Hakuna timu inodarika iyoyo. Hakuna timu inodarika Mwari. Ndanga ndichitarisa panziyo dzako ndikaona wakaimba nevakuru vakuru. Baba Mutukudzi, mweya wavo ngauzorore murugare, wakaimba navo vachiimba vakasimba chaizvo kuti handisiye iwe muchiimba uyu. Makazvibatanidza sei kuimba nevaimbi vakuru vakadaro? Ndovanga uchachemera kubhora ona variko kana nokuti Mwari vane nzira dzavo. Ndoda kutenda Mwari chaizvo nemukana wakandipa wekuva ndichisangana nevanhu vakadaro, uye vanhu vandaitora sababa kwandiri. Asi ndingati ndoda kutaura chinhu pamusoro paBaba Oliver Mutukudzi, mweya uzorore murugare. Munhu akanditambira, vakaonawo zviri mandiri, chipo chiri mandiri, vakanditambira. Ende ndingati patikatanga kuti takuimba, pavakanditi pandikati nzou, ndaivati nzou kana tichidedzana, nzou ndine nziya da kuti imbe tese. Ndikanzi inonakidza. Ndikati kanzi atumira toni. Ndinorangarira kuti ndakabva ndavatumira musi uyu, ndaenda kunotoni pakare paye Tambotandara, ndobva ndavatumira nziyo ndokubva ndaenda. Ndavatumira hapana kupera svondo. Ndakanzwa nzou vakundifona zvikanzi Tatinda uri kupi? Ndikati ndiri muHarare. Zvikanzi hausi busy here, hauna zvauri kubata? Ndikati kanzi chimbomhanya kunoku kana usina kubatikana. Ndokubva ndamhanya kunotoni. Ndakashamisika ndichipinda mustudio ndikaona nziyo iye vatoisa pavo, vatogadzira, yatova pane chimwe chinhano. Ndikaona zvikanzi uri kuzvinzwawo sei izvizvi? Handina kukanganisa, handina kunyaudza songwe yako. Ndiyo ndo munhu akanga vari Baba Oliver Mutukudzi, munhu akanga akazvininipisa zvikuru, munhu aishanda, aiti kana takuimba takuita nziyo aiti aiwa tatenda kanganwa mazita edu, zvakakosha inziyo yatiri kugadzira, shoko ratiri kuisa munziyo iyi. Isu hatina basa, tinoenda kuseri kwenziyo, chatinofanira kugadzira inziyo iyi. Saka isusu ngatiitei zvokuti tigadzire nziyo, tiise mwoyo yedu pakugadzira nziyo iyi. Ndo mashandiro andakaita navo, ende ndakadzidza zvakawanda, ndakadzidza kuzvininipisa ikoko, ndakadzidza zvakawanda nokuti ndingati kwandiri vanga vari baba zvekare, nokuti ndakapedzisira ndiri munhu akanga akuita nguva yakawanda ndichinoswera navo, ndikagarisa ndisina kuenda kana kunotoni. Vaibva vandifonera kuti wandivenga ka ende uri kubva wagona kana kuita matauriro avo avaita. Vanga vari munhu akasununguka, munhu akareruka. Izvozvo ndokurudziro yatiri kupa, kubatsirana. Kana munhu uri mundima yawakunyatsonzwisisa, sumudzawo vamwe vari kuuya, sumudzawo vamwe, batsira. Hazvina kunaka kuti kana uri kuziva chimwe chinhu vamwe vakakubvunza ubva waita kunge ndiwe wakazvitanga, ubva waita kunge ndiwo zvingapfumise vamwe, hautozivi kuti kana zvichinge zvapakurwa newe unowana makomborero akapakurwa. Panapa makaimba rwiyo rwakanaka. Ndiani wamakanga muchiita? Ndamuziya zvangu, asi ndinoda kuti vadiwa tari nevateereri vamunzwewo parwiyo rwenyu rwokuti ndisiye. Ndiani wamaitaura zvakaomarira izvo? Nokuti ukanzwa munhu kana uchitaura naye kana kuti
kunyange manga muchida kuita zvimwe zvinhu akakuudza kuti ndisiye nekaitiro kama muchiita kai unonyaziva kuti akaripa. Ichokwadi. Apa taitaura iye Satani pachake kuti aiwa isu tisiye, hatisi wako, uri mureu wenhema, hatikudi devil is a liar, mureu wenhema hatikude mupenyu hwedu. Ndosaka tairevesa achiti ndisiye, ndiye wataireva yeye, ende taimutaura kuti abva azviziva titaure pachena kuti aiwa isu katakuramba. Sezvinotaura shoko raMwari kuna hanzi muna James 4:7 hanzi resist the devil and the devil will flee from you. Saka ndingati ndo rakanga riri donzo renziyo iyoyo, kuramba kuti aiwa Satani tisiye mupenyu hwedu. Chiri nyore here tatenda kuramba, nokuti ongororo netsvakiridzo iri kurakidza kuti kune vamwe vari kunanzvira zvamunonyatsoona kuti hazvisiri izvo, hazvisiri izvo. Vamwe vari kunanzvira zviri nyore here. Chino sei zvichiita kunge zvakapusa kuti munhu ananzviri kuna Satani pane kunyatsomira akatarisa kudenga? Ichokwadi, nzira iyi zvainoita nokuti yekwasatani zvinhu zvake zvinopenya, zvine kudhonza zvokuti ukasangwarira ukaona nokuona zvinhu zvokuti zviri kupenya izvi zvinonzi muchirungu not all that glitters is gold. Unoona zviri kupenya zvinokudhonza zviri padyo, zvinoita kunge zviri nyore zvinakidza zvasatani, nekuti nzira yake anoda kuti akudhonze nokuti anoziva kuti munhu wese anoda zvakanaka. Saka hasi chinhu chiri nyore kuti ukwanise kunge uchitiza Satani, uchikwanisa kuyambuka uchibuda, zvinoda kunge warevesa nemwoyo, wanzwisisa zvekare nokuverenga shoko raMwari, nokuti hanzi uchenjeri unouya nokuverenga shoko raMwari nokurinzwisisa kuti Mwari wakuti chii. Izvozvo zvinobatsira zvekare kuti ukunde, nekuti miedzo yatiri kusangana nayo kunyanya mazuva ano kwaane zvakawanda, miedzo yakawandisa zvokuti panguva diki diki munhu anenge upenyu hwatopidigurwa, upenyu hwatourayiwa, anenge apedza Satani ochisiyana newe. Saka ndoda kuti chenjedzo yatinofanira kunge tichiita kune vakatiteerera ndeyekuti aiwa nzira dzasatani dzinoita kunge dzakanaka, asi kumberi chinonyepa, chinenge chichiziva maurayiro achinoda dzinogonga saka asi nzira iyo yakamanikana yakaoma kufamba iyoyo ndo nzira yakanaka, inoita kunge yakaoma. Yakaoma iyoyo, chinhu chose chinoitika muupenyu chakanaka chinofanira kuya nedikita, unofanira kuona pawazvishandira. Hanzi unofanira kuenda have a test to have a testimony. Ndo mashandiro anoita Mwari. Asi ukaona ichingoti uri kungotanga kuti zviri kuuya nyore, zvibvunze kuti izvi zviri kuuya nyore izvi ko mawiri azvo zviri kumbobva kunani. Wonzwisisa izvozvo nekurava shoko raMwari. Ndizvozvo mashoko akanaka echenjedzo. Ndada pawataura kuti iku kuna Satani, that's why muri kumudzinga kuti ndisiye. Hautani kunanzvira. Kana munhu achinge aenda ikoko haatani kusanduka. Munenge muchitomufunga kuti svondo rakapera akanga akabata bhuku raMwari, svondo rino wabata zvimwe zvisiririzvo. Saka vadiwa taririro ujira kufuka kana kuwarira. Asi chikomana chiri kutaura pano kuti iyoyo nzira inoita kunge yakamanikana, hanzi izere upenyu, izere utano, izere mufaro, ndo ine zvese. Uku kuri kupenya penya uku madhaka anenge amboiswa kanon'arima nguva diki diki, zvidhaka zviya zvinenge zvazosumukira pakare. Tinokutenda nokuimba kwakanaka. Chimwe chandakafarira pakuimba kwako, unozaisi takakura iri nguva yekuti maiti munhu kuti mumuzive kuti muimbi maimuziva netsvina, kuti ava vanoimba. Vazhinji vanga vasingadi zvekutamba nemvura, vazhinji vanga vasingadi zvekunya. Ndinoona wakashonga zvakanaka, sei uchifarira kuimbira Mwari wakashonga zvakanaka. Ndinotenda chaizvo nemashoko akanaka amataura aya anondikurudzira zvekare. Ndinoona zvakanaka kuti ndinge ndichiimbira Mwari ndichionekera ndakashongedza, kuitirawo kune vanotiona, kuitira kuti vadzidzewo, nekuti kune rimwe shoko rinotaura kuti hanzi cleanliness is nearer to godliness, kuti Mwari weduwo ndimwari waradza vakashambidzika, vanoda kuti tive neupenyu hwakanaka, tirarame muri zvakanaka. Ndo zvakafira Jesu Kristu enzi wedu, kuti tive neupenyu hwakanaka, tichinge tichiratidzikawo kuti avo vana vaMwari vari kufamba ava, tive tichidadisa pane zvatinoita. Ndizvozvo mashoko makukutu, iko kuzvichengeta zvakanaka, zvinorakidza, zvinoremekedza kunyange basa rako. Kunyange hakuna basa rakashoreka mukati meupenyu
iwe neni ndisi tinogona kushoreka, asi basa harishoreki. Hanzi kana wariremekedza basa rako, ukazvipa utsanana, ukazviitira kunyange papi pauri kushandira, ukapaona pakachena uchipagadziridza, iwo wakashambidzika, kunyange vanoda kushanda newe vanowanda. Ndakanzwa wakaimba nezvembiri yaMwari, mbiri kuna Mwari. Sei tichifanira kupa mbiri kuna Mwari? Nokuti dzimwe nguva tinoisa mbiri kusiririko. Vanhu vakawanda mukati meupenyu, isi hatina basa vadiwatariri nevatariri nezvamunodayira, asi pano chikomana chiri kuti mbiri ndeyaMwari. Nokuti dzimwe nguva vamwe vanofunga kuti mbiri ndeyasekuru, dzimwe nguva vanofunga ongororo yatakamboita takaona kuti kune dzimwe mombe dzine mbiri. Zvekutoti kana ikapfuura apa varoora vanotopfugama. Inenge yakadirwa ine zita. Iwo asi apa uri kuzviramba, uri kuti mbiri ndeyaMwari. Ichokwadi. Sevanhu mukurarama kwatinoita, ndakaona kuti tine kuvarairwa kwatinoitwa nekusvika pamwe kuzvitutumadza kwatinoita, kuzvipa mbiri isiri yedu, nekuda kuti tinofunga kuti upenyu ukanga uchifamba uchiona zvinhu zvichikuitira uchiri zvikuita zvakanaka, unofunga kuti isimba rako. Tinombovarairwa, tinofunga zvekare kuti ikodzero yangu kuti mangwana ndimuke ndiripo ndigone chimuka. Tisikanganawo kufunga kuti upenyu chipo chinobva kuna Mwari, kuti mangwana hatizive remangwana, hakuna anoriziva. Tingataure zvane zuro asi remangwana hapana anoriziva, asi iye Jehovha musiki chete. Izvozvo zvoga zvinoda kuti tidzamise pfungwa dzedu, tizive kuti kune mukuru ariko anotendera kuti zvive zvichiitika. Zvinofanira kunge zvichiitika zvose kuti zvigoitika, zvinenge zvatendwa nemukuru ari kumusoro kudenga. Uye chakanaka chose chinobva kuna Mwari. Ukange waona paitika chawakwanisa pawasvitswa naJehovha, ziva kuti mbiri haisi yako. Usambofa wafunga kuzvinyepera kufunga kuti isimba rangu, kungwara kwangu. Hakusi kungwara kwedu hama. Inyasha dzaMwari kuve tichikwanisa kunge tichikundiswa, kukwanisa kunge tichibudirira, kukwanisa kunge tichityaira zvatinoita, tichifamba tichiona zvatinoita nyasha dzaMwari. Tinoda kudzorera mbiri kuna Mwari, mbiri kumuridzi wayo. Ini ndakaimba kuti mbiri nokuda kwokuti ndakaona kuti tiri kurasika tichida kufunga kuti mbiri ndeyedu, tichipanana mbiri pachedu, tichikudzana pachedu, tinokanganwa ariko ari kumusoro kudenga kuti mbiri yose ndeyaJehovha. Ndizvozvo mashoko makukutu echenjedzo neyeuchidzo, nekuti dzimwe nguva tinofunga kuti mbiri ndedzedu. Ari kutaura zvakanaka, tatenda kuti hakuna ane mbiri. Ina handina mbiri, iwe hauna mbiri, iye haana mbiri. Mbiri ine muridzi wayo. Munoziva kuti kana uine chinhu chemuridzi unoita kunge une chikwerete, nekuti kana ukapfeka chinhu chisiri chako, ukapfeka kana kunyange vanhu vakakukuza kuti bhachiri, mabva mabuda munhu mukuru, juzi iri, iwo mukati memwoyo mako uchiziva kuti ndarikumbira, harisi rangu, hazvikukomborere. Saka kana chisiri chako, zvakanaka kuti tipe mbiri kuna Mwari. Nokuti Mwari zvavakanakira, ndiMwari vasingakare. Kana tavapa mbiri, vanoidzosa vachitipa mwero wedu, nokuti totopakurirwa ka. Ndiri kuona kuti uri chikomana chechidiki, asi ndiri kunzwa ushumiri huri mauri, ushumiri huri mauri, nokuti imi basa renyu nderekutandadza vanofamba nedzimota, vari mudzimba, vari mumakereke, kupi kupi. Uri kutaura pamusoro pekunamata pane rumwe rwiyo rwako. Kunamata kubvira tiri vadikiwo nesu, dzidziso ndeyekuti ndiyo nguva yatinotaura naNyadenga, ndiyo nguva yatinotaura naNyadenga. Iwewe semukomana ari kukura muupenyu hwanhasi, uchiri kuona munamato uchitora here nzvimbo yepakati? Ndinoona sekuti munamato unofanira kunge uri panzvimbo yayo chaiyo chaiyo. Kunamata ndiyo nzira, kuenda pamabvi ndiyo nzira yekurarama, nokuti isu takasikirwa kuti timunamate mumweya nemuzvokwadi. So ndingati inini it's a must pachirungu kuvange uchinamata, kunge uchinamata kunyange zvichinaka zvichiendeka, kunyange munguva yazviri kurwadza, haufanira kukangana kunamata. Ndiwo musimboti weupenyu hwedu kunamata. Ndinoona sekuti kune vamwewo zvekare varasika panzira dzekunamata, vari kurasika munzira dzekunamata. Vamwe nokuda kwekuti kuvaraira kwandandichambotaura kuye kwekuti vanongoona upenyu huchingoenda kuti ndamuka makuseni, ndageza, ndadya, ndaswera, ndarara, voramba vachienda vakadaro. Vanokangana kuti kune mukuru atendera izvozvo.
vanozozvirangarira izvozvo kana vachinge vapinda padambudziko kuti kuna Mwari kumusoro kudenga. And ndinoona sekuti inzira yaMwari zvekare inomboti sometimes yekutidzora kuti unombodonhedzwa pasi paunenge uchifunga wasvika pai wotarisa woti chii chiri kuitika, ukazviongorora Mwari vakudonhedza kuti vari kuda kutraya kuita ukama newe, kukudzora pavari kuti kuda mwana wangu akadzoka akatanga kuona zvaari kuona izvi matambudziko achafunga kuti ndiriko kumusoro kudenga. Ngatisavarayiro vehama, ngatinamatei nguva dzose, kunyange zvakanaka zvichifadza zvichirwadza, Jehovha ndiJehovha nguva dzose, ngativanamatei. Amen. Uri kunyatsotaura zvakanaka kuti ndiMwari wanezuro, Mwari wanhasi naMwari wamangwana anofanira kunamatwa nguva dzese. Zvinofadza vabereki tikatarisa zera rako, tikatarisa nziyo dzako, ndikatarisa ushumiri hwako, inyika inofadza, inyika ichafadza, nokuti tinenge tichiona kuti kune mazera akanaka, nokuti kune chimwe chekuti kugara kwawaitaba pano ndingada ndatodhakwawo nedoro rako raunenge wanwa iwewe, asi pano utotipa mashoko ekutisumudza mweya yedu mangwanana ano. Vadikani, zviri kutaurwa pano kuti zvese zviri kuitika handikodzero, itendedzo yatinenge tapiwa naMwari. Ndiri kumhangisana nechiringazuva, ndiri kuona kuti iwe unoti dzimwe nguva wambokanda kachirungu, dzimwe nguva wakanda kachindevere, dzimwe nguva wakanda kashona. Ini semunhu anoita basa rekuti mitauro yedu iyi iremekedzwe, sei uchizviita? Hongu, ndakaona kuti ini munyika yedu yeZimbabwe takaropafadza zvikuru, tine mitauro yakasiyana siyana, ende chishuwo changu ndechekuti ndiitaure yese, ndikwanise kuiimba yose, nokuti ndoda kuti zvekare mukuparidza kwandakatumawo ndichiita kuburikidza nekuimba, zvinhu zvokuti zvinoswededzawo muteereri akanzwawo chirudzi chake ndichiimba ipapo achinzwisisa nemo kuti pari kuimbwa kunzi chii, zvinhu zvinomuswededzawo kuti anzwisisewo nekuda. Saka ndinozamawo nepose kuti ndikwanise kunge ndichipakura nziyo dzekuti rudzi nerudzi remuno muZimbabwe rose ruve richiteerera uye rikwanise kunzwisisa zvekare. Saka chinangwa changu nechiimbo changu ndechekuti rimwe remusi ndoda kuti ndiimbe rudzi rwose ruri muno muZimbabwe, ndigoimba matanhatu ese ose ndoda kumadzidza kunyange ndikabvisawo kana padiki papo panzwike, kuti mumwe anzwewo kusimudzirwa, anzwewo kuti rudzi rwangu rwataurwa, kuti vazive kuti patiri kuimba apa aiwa hatisi kungoimbira mashona chete, hatisi kuimbira mandevele chete, tiri kuimbira vanhu vose vakasiyana muno muZimbabwe, kuti patiri kuti uyai kuna Jehovha, tiri kureva iwe neni tose kuti tive tichinamata. Mashoko makukutu akanaka, kukomberedza munhu wese, kumbundira munhu wese. Tinokutendai nouimbi, tinokutendai noushumiri hwakanaka. Kazhinji kana tiri pachikuva chino ndinobvunza mibvunzo miviri yandisingasiyi, nekuti mibvunzo iri pamwoyo pangu kuti iwe uri kumboona serega timbotanga nemadrugs, uri kuona sei nyaya yemadrugs? Toziva kuti yanyeketera nyika yese, kumhiri nekuno kwese. Saka toita sei iwe semuimbi unozviona sei? Nekuti kana vamwe vanhu vatanga tisingafungi kuti vanoita, vakuita kabisira, asi hakana kabisira ka ziso rako, maitiro ako, utano hwako, unofungei? Nyaya yemadrugs inyaya inorwadza zvekare, inyaya inondishungurudzawo ndikaifunga nezvayo, inyaya indofunga sevaimbo zvekare tazama kuimba nezvayo, kuzamawo kuchipa chenjedzo kuvanhu, nokuda kwekuti madrugs ndaona inzira iri kushandiswa naSatani kuti ibate upenyu hwevanhu nokuuraya vanhu, nokuti vamwe vanhu tichiri navo asi vakatofa kare, vanenge vafanana vanhu vakatofa kare asi vachiri vapenyu. Saka inzira inorwadza zvekare kuti unge mune munhu akatofa kare, iye muchimuona ari mupenyu, muchiona kuti upenyu hwakabiwa naSatani. Inzira yekurwadza zvekare. Ndoda kutenda mapazi akasiyana siyana ehurumende nemamwe maprivate vari kuzama kurwisa nyaya yemadrugs, kuti kupa chenjedzo kunyanya vechidiki zvekare, vanotora zvinhu izvi vasinganzwisise, anongati damage inoitika muupenyu hwako, uri kuuraya upenyu hwako. Ende vaya vari kurayira, vari kuzama kuti siya izvi, vanhu vanokuda, vanhu vari kuzama, vanokuziva, vari kuona kuti unofa, nokuti kana wapinda muzvinhu zvizvi zvine addiction yazvinayo, ende kuti uzozvibuda mauri handi nyore, nokuti zvinotora nguva yakareba.
iro dragi rauri kunwa iro rauri kunwa rauri kuputa riri kupinda mauriri kuti ribude momo richatora makore kuti ribude momo. Saka zvinhu zvinoafekta zvinokanganisa utano hwako, uri kuzviuraya pachako, uri kudambura upenyu hwako hwanga uchafanira kurarama. Zvinhu zvinorwadza zvikuru. Saka ndoda kupa yambiro zvekare panyaya iyo yemadrugs kuti veduwe siyai tisabate madrugs. Ndisatani chaiye uyu, musiye kutiza madrugs, haana kumbokunakira, aripo pakukuuraya. Mashoko akanakisa auri kutaura iwayo. Ndafarira pawati munhu anobiwa naSatani. Kana tichifamba munhu anotyira bhegi rake kuti ringabiwe, motikari anosiya akiya motikari yake, anotya kuti munopindwa, ane imba anokiya. Asi pano kachenjedzo iri kuuya iri kuti muri kubiwa naSatani kana muri kunze uko muchiita zvemadrugs. Muchidimbu ndingade kungoti utaure pamusoro pesocial media, kakunaka kwacho nekakuipa kacho muchikoko chenzungu. Social media chinhu chakanaka pakuti tinokwanisa kunge tichikwanisa kutaura kune vanhu vakawanda, tichitaura nevamwe nekuda kwekuti iwewo chaiye pasocial mediawo paunotumirawo zvida kuonekwawo zvinoonekwa navanhu vakawanda. Zvakanakira kuti inzira inofambisa information nenguva pfupi pfupi uye zvatingati zviri effective. Kuipa kwayaita social media tikasainzwisisa kuti zvawapiwa social media zvawanayo, unenge munhu apiwa nhepfenyuro yake yekunhepfenyura kuvanhu vakawanda. Zvino zvawachanyora zvawachataura paya, tanga wazvifunga kuti zviri kunovaka here, zviri kunoitei kuvanhu vachange vakanditeerera pano. Ukazvibvunza izvozvo zvichakubatsira kusange uchitumira zvinhu zvisina maturo, zvisingavake, zvinouraya upenyu. Ita munhu anovaka uye munhu anopa chenjedzo uye munhu ane hunhu pavanhu. Makorokoto mwanangu, unotaura zvakanaka. Ndinoda kukutenda pamukana unoyu. Shuviro yangu ndeyekuti ndinofunga kuti uchaita mufundisi. Kuimba kwako kuchasumudzwa nekuti matauriro ako, nziyo dzako, zvaunoshuvira hazvina zera newe. Mwari vakuitire zvakanaka. Uropafadzwe nebasa rako. Vadikani, kana toita zvinoendeka zvikuru sei tina nyanzvi dzakaita sana Tatenda, chiringadziva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya, asi hatigone kupedza tisina kutenda dandemutande yatipa ichochi chikuva chekuti tigone kukurukura nepasi rose nedandemutande zvaendeka. Mike Samba Show is powered by dandemutande. Regai titende zvakare vakatigadzirira musha unoyu, vewamambo Space Creatives, nekuti ndivo vakatipa musha uno chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Ndino wenyu Dr. Rebecca Chisamba. Ngatisanganei muzvikanu zvinotevera Svondro Nouya.